dizer que dia, desde que o ministério vai se disposição de ir a ser, não é o princípio. The Honorable Deputy Minister of Information, Media and Broadcasting Services, Honorable Haraza, PS Information, Media and Broadcasting Services, Mr. Nick Mangwana, Honorable Sapo, the MC for this particular area, Chief Director, the Ministry of ICT, Postal Media Services, the Chief Director, the Ministry of Information Media and Broadcasting Services, Senior Government Officials, CEOs of Parastatals in the Communication Sector, and other Communication Sector players, and technical partners who are here present, local leadership, let me say, all protocols observed, ladies and gentlemen. Honorable Minister, is I drove home yesterday. I was listening to the car radio. In the car radio, there was a program where people living with disabilities was being discussed. And I was struck by one thing. They were actually discussing on how they can also participate in the in life, just like others in society. And in particular, they were referring to their inability to board buses and trains. And it then came to me in my mind, and I said, this is actually a problem of access, as and when it is required. Honorable Dr. James Fay worked in the private sector after graduating from the university with a doctorate in management and business leadership, and also after having obtained a master's in business administration. And in industry, Dr. James Fay demonstrated the quick practical aspect of these theoretical studies and education at universities and elsewhere. He was a leader at various levels in the private sector, in the areas of manufacturing, mining, and logistics, where he demonstrated his skills and abilities at a higher level. Dr. Jennifer Muswe, our the Honorable Minister of ICT, Postal and Courier Services, then joined politics and in the youth wing, where he has also contributed immensely with distinction to solidify and move the youth wing forward. He also then was appointed Deputy Minister of ICT, Postal and Courier Services in 2018, and elevated to the full minister of the same ministry in 2019. And in this capacity, he is now driving the Smart Zimbabwe Master Plan. And the Smart Zimbabwe Master Plan 2030 has various activities and programs that should see this country transformed into a digital economy come 2030 in line with the visions and aspirations of our head of state. We are very fortunate to have Honorable Dr. James Fay, Minister of ICT, Postal and Courier Services, amongst us this afternoon. And I would want to request you to join me in inviting him to the podium so that we can deliver the Director of Ceremonies.
Pamsoroi, Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Amai, Senator Monica Mchango. Pamsoroi, Deputy Minister of ICT, Postal and Courier Services. Honorable Digumuzi Puti, the Deputy Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services. Honorable Deputy Minister Paradza, the UNESCO Regional Director, Professor Jigzen, and other development partners here present. Parliament Varepano, including Honorable Sako, my traditional leaders, Edo Arepano, Mazimambo, my headman, Nema Sabuku. The ZANU-PF party leadership here present, including Comrade Gertrude Mtandi, Amai Sako, DCC Chairman Arepano, Nedzimwe Nengo, the party already notonga ZANU-PF. The Permanent Secretary in the Ministry of ICT, Postal and Courier Services, Dr. Engineer Sam Kundishora. The Permanent Secretary in the Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services, Comrade Nick Ndaba Mangwana. Senior government officials here present, the Director General of Portals, Dr. G.K. Machengeti, Managing Directors and Chief Executive Officers of our state-owned enterprises, ICT sector players here present as well, distinguished guests, ladies and gentlemen, comrades and friends. It is with great pleasure and honor to be part of this commemoration of the International Day of Universal Access to Information as declared by UNESCO on 17 November 2015. This day is an important day and a reminder of the need to ensure that the public has access to information in order to accelerate development at individual, community, and national levels, as envisaged by the United Nations Sustainable Development Goals. The attainment of Sustainable Development Goals in ensuring public access, investment in infrastructure and technology development in order to facilitate universal access, skills development, innovation, knowledge sharing in order to foster socio-economic growth and environmental links between urban and rural areas is impossible without ICTs. This year for Zimbabwe, it is a triple celebration as we also launched the UNESCO Proclaimed Information for All Committee, which is chaired by our ministry. I'm advised that the IFAP committee will focus on projects based on the open source software, open educational resources, as well as the use of ICTs for more equitable access to information, including for people with disabilities, among other initiatives in the cyberspace. These initiatives are testament to the visionary leadership of His Excellency the President, Dr. E.G. Mnangagwa. The President has identified the digital economy as key to achieving Vision 2030 and mandated our ministry, which is the Ministry of ICT, Postal and Courier Services, to leave no one uncoordinated in the digital era. We are therefore well on our way to creating universal and equitable access to ICTs for all Zimbabweans. Mutungamiriri President Mnangagwa, zvichibudikidza neMinistry of ICT, Postal and Courier Services, vatituma zvakare kuti tiuye kuno kuchimani mani tizomeka sure kuti kwava neuniversal access to information. There are also efforts by my counterpart, Honorable Amai Monica Mchangwa, the Minister of Information, Publicity and Broadcasting Services, to enhance universal access through the licensing of community radio stations. And this is a very important community, particularly in this area of Chimanimani, where infrastructure
and lives were lost to the 2019 cyclone Idai, and the effects are still being felt up to today. We appreciate efforts by UNESCO and other development partners to create inclusive knowledge societies anchored on universal access to information, quality education for all, and embracing cultural and linguistic diversity. The Smart Zimbabwe Master Plan prioritizes these pillars and recognizes them as being key for sustainable economic development. Genuine knowledge sharing societies are premised on capabilities to access and to the use of ICTs. And in pursuit of the new trajectory of accelerated economic growth and wealth creation and the government's vision 2030 to achieve a digital economy and an upper middle income economy by the year 2030, the government formulated the National Development Strategy 1 by putting ICTs at the center of national development to empower communities by making it possible for them to access information to exploit the economic opportunities in the country. And in line with this economic thrust, our Minister of ICT, Postal and Courier Services is focused on development of a supportive enabling communications infrastructure to ensure equitable access by all citizens, including disadvantaged groups and rural communities. Recently, through NetOne, we were able to put up a base station at Machongwe Growth Point, and this community will continue to witness more of such efforts to ensure that everyone is connected and has access to information. Our ministry is also setting up community information centers and equipping schools with ICT equipment in order to increase access. The infrastructure facilitates information and improves communication and access in sectors such as agriculture, health, environment, transportation, and public service delivery, among other areas, are of paramount importance. Government is ready to mitigate against the unnecessary loss of life by availing adequate access to relevant ICTs. And while the benefits arising from the resultant digital interactions between individuals, economies, and nations must be applauded, we must remain alive to the potential dangers that lurk in the cyberspace. As actors in this domain, we have a collective responsibility to promote digital safety and security as a precondition in online environments, particularly for our youths, as they take deep dives in this ocean of information. Our ministry is working on the realignment of ICT sector legislation, policies, and regulatory instruments to facilitate ethical, secure, and safe access to information. And in conclusion, let me express my profound gratitude to our two ministries, UNESCO, state-owned enterprises, the private sector in the ICT arena, and our two ministries, and the civic society and development partners, and every one of us for organizing, contributing, and partaking in this special event. We need greater cooperation in advancing universal access to information for both social and economic progress. And as government, we are indeed open for business and encourage collaboration with both domestic and international development organizations in executing our journey to ensure that we have an upper middle income economy by the year 2030. This is so in order that we attain the targets of the Sustainable Development Goals. I thank you. Thank you very much.
Thank you very much, Minister, for such an insightful speech which he actually gave us. Thank you very much. As we are actually saying, this is the beginning of the convergence as we converge to ensure that our ICTs are utilized properly for the purposes of dissemination and assimilation of information. At this juncture, I'm going to call upon Honorable Kelipaza, Deputy Minister of Information Publicity and Broadcasting Services, to come and introduce Minister. Thank you. Chimani oye! Ini ndiri DCC chairman kumakonde kumashora and west magadi kuno kusipamsoro imambo ngorima ni magmati pambo haripano pamsoro I minister mswere pamsoro I deputy minister pute pamsoro I honorable sako MP Jiboino na mai sako pamsoro I permanent secretary Engineer Kundishora, Pamsoroi, Fellow Secretary, Ramangwana, my Chief Directors Aripano, UNESCO and other development partners, Pamsoroi Port Trust Director General, Pamsoroi, my Chief Executive Officers, my organizations Aripano at Oma Gdara, Pamsoroi, my media organizations, Aripano, Media Alliance of Zimbabwe, Media Institute of Southern Africa, Zakras, Burundi and Media Council of Zimbabwe. Pamsoroi wakamirira, Minister of State, Kuno Kumanikaland. Ini, dirimtewezeri, wa Minister Muchangwa, da Vagumashora and West, dijipereketa, amai guru, Minister Muchangwa, da amai guru wangu. Vagaroro, wakumashora and West, da mamsika zio mwajini. Vamchamba wanu vakumashura in the west. Saka, dimai kuru wangu, saka, tati, vati hande, imunoona, shiriko. Makaita laki, shakaipa, kana kuti makagona wanu, kuno ku, chimani mani, no kuwa vote na kuti vaite, senate. Maona, shawuya, nasika pana. Mashona. Mamsati mambo, shona kani. Ega. The Masai Sai Vese Vari Pano Nas, Nefenuro Nas, Zipan, Pano Bachmani Maribana. Pauya, my minister, Mashona Tauya Tiri 4. Iwa Vari Vavirin, Dova Kuru, Nesutri Vadiki Vahiri. Nema permanent secretary, Nema director, Sata Rosias. Kuitra Kutiva Nokchimani Mani Mori Kukosha Kamakaita. Saka Vajinji Venu. Never Matore now put by Pano. Kuti vakurati dzei kuti ndos pasa ravari kuita iroro minister mai Muchangwa vazhinji venyu munongoziva kuti ndevenyu kunoku ndevenyu kunoku asi vamwe hamuzive nhoroondo yavoka minister Muchangwa ndiye mukuru wedu pati zvino iye zvinezvi watinoti Muchungu guest of honor kumusangano ndivo futi mukuru wedu inhengo yecentral committee Inengwe Politburo, wajijima msika zuye pangwe, ndo Deputy Secretary wa Information and Publicity ku Politburo. Inengwe ye ndio mnyori mkuru kumadzimai, inonzi Muchirungu Secretary for Administration Women's League. Waka abba, muna 1976, vachiva kuno kwa Simunyo, kwa wano Sharwa. Vachikwira makomo esa, vachenda ku Mozambiki kuno kwa Hondo, Imi ndaona vasikana vama vane makore 15 handizi kuti maizvikwanisa here izvo ivo vakaenda kuhondo vane makore 15 vari kuhondo ipopo ndobva vadzidziswa zvekurwa hondo vadzidziswa zvekurwa hondo ndobva vadzidza zvakare kudzidziswa zvekushora inonzi muchirungu intelligence and spy vari kuhondo ipopo vapedza izvozvo ndo vakaita number 1 Muchikoro ichocho chokudzidziswa zvekushora izvozvo. Ndokubva vazosarudzwa kunzi vasenze
vari pasi va pa president yezvino vatina vamunangagwa president vamunangagwa vari kuhondo ndovangwa special assistant kuna president Mugabe vakatisiya saka ivo ndoma vaisevenza muoffice imomo ndokuzoti kupera kweindependence pasika independence yavapo ndokubva vadzoka kuno asi vachiri kuhondo ikoko ndoko vakasangana nava mutsvangwa ndokuzoita vana vakomana majaya vana 4 iye zvino vane vazukuru jamwanda vazukuru vacho vawani saka vadzoka ikoko kuhondo vakauya vakaita vakaenda nemurume wavo vamutsvangwa kunomirira nyika kubrussels pakati pakati peeurope vabva ikoko kubrussels ndokuzoenda kuamerica kunew york vabva kunew york ndokuzoenda kuchina vachinomirira nyika ikoko navamutsvangwa vari kuchina ikoko ndokubva vanzi mai mutsvangwa vapita ivo mukuru wemadzimai emaambasada emuafrica vari purezidendi wechinzvimbo ichocho ndokuzodzoka vadzoka ndokuzoti imi kuno kumanikare ndobva mavasarudza kupinda muparliament vari senata kunana 2007 ikoko ndokubva vambopinda muhurumende vari deputy minister kwakawanda kusocial warfare ndokubva vaita deputy minister kune imwe yanga iri economic development ndobva vazoita futi minister ikoko kwavari minister manjoro chinzvimbo chandiri ivo vakachibatawo ikoko ndokubva vambouya kuno muna 2017 kuti vazoita governor wenyu kuno imi muna 2018 ndobva mavavhotera zvine mutsindo kubva kwazimunya kwese uko nyika yese kusvika kuno kuti vaite senata ndobva vazonzi aiwa napurezidendi ngavachiita mukuru wezvekufambiswa kwemashoko nepfenyuro zvese nezvivhitivhiti zvinonzi muchirungu izvo minister of information publicity and broadcasting services saka ndo vatauya navo nhasi pano vari mukokwa wedu mukuru kuti vatipakurire zvavauya nazvo ini ndinofara zvikuru kuti ndiri mutevedzeri wavo ende ndiri kufara basa ndiri vari kundipa basa rakawanda rokuita saka ende ndini ndine lucky hameno kuti puti wari lucky here mumwe wangu ndiri lucky very very lucky kuita bhosi vakadai ende tiri vashoma vari mabhosi anonzwisisa fanika ivava saka honorable minister my boss thank you very much that's my deputy minister regai nditange ndavatenda nekundiintrodusa vakutointrodusa vasina kana pepa saka vano vakunyatsoziva minista wavo vari kushanda nayo ndokutendai deputy minister ndakatenda president zvikuru nokundipa minista akanga ari nyaya dzamuri kuona vanotora nhawa ndoshasha yavo president ed munangagwa vakandipa deputy minister anga anozikanwa editor akamboitaidza mapepa makuru saka chiti new dispensation iri kutungamirwa napresident ed munangagwa ndeyekuti tifambe tese neruzivo tigonzwa tichipinda mukati iye zvino izvi kuministry kwedu of information hapana chichasara nokuti hapana crack vanoziva kuti majournalist anofamba sei vanoziva kuti maeditor zvinovanetsa ndezvipi zvese tichizvikokorodza tichizvitarisa ndokutendai deputy minister neintroduction yenyu regai nditi chimani mani tine rombo rakanaka chimani mani dzimwe nguva tinadzidza kutenda kudzidza kuona kudiwa napresident ed munangagwa nenew dispensation takasvikirwa nedambudziko recyclone idai tikaona president vachiuyazve kuchimani mani vakauya kakawanda vandova nyika yese yavanotungamirira vane maprovinci 10 asi takaona vaona dambudziko rekucyclone idai
vakauya kuno nekugona kwabasa nekushanda nevamwe takawana vachuya haikona kumboya vachitarisa asi vachiona kuti vanhu vakanga vachikirwa nedambudziko vaona chikafu here vagadzirwa pekugara here tinogadzira marodzi sei togadzira mabridge sei iye zvino uchitenderera uchiuya kuno kuchimanimani apa ukataurira mumwe munhu kuti mabridge anga akafa anokwana kupfuura 13 ukataurira munhu kuti marodzi ese anga akapera kufa munhu angatadza kuzvinzwisisa ngatitendei president ed munangagwa nekuti haari kutarisa chimanimani nguva dzose nhasi izuva guru zvinhu zvitatu zvatiri kuita kucelebrata zuva rinokosheswa zvikuru for universal information to all tiri kuuya kuzoona kuti community radio ndokwatatanga kuno hurumende yakabatana nemapartners ayo ichiti tonopa chimanimani community radio station kuti basa ritange kufamba kwakuunza maministers maviri madeputy mazvidzwa mega maagencies egovernment madepartments egovernment vatinoshanda navo vatinoti mastakeholders mukungovaona vakatenderera pesa chimanimani ngatidakarei ngatizivei kuti hurumende inotida hurumende inoda kutibudirire nyaya dzedigitalization ndiri kuona dzinoratidza kuti vana vechidiki vatinotibvi vamwe vanoti future leaders isinoti maleaders atinotanga navo iye zvino hatidi vanoteera vari kumashure nekuti tikanga tazoenda mangonzi wakwatakabva kuhondo kusvika tinofara kuona vana vechidiki vachiita embrace nyaya dzedigitalization tinoda kuti mwana wese aitwe involved minister weict ataura zvikuru taona kuti pachaitwa mashura pano zvikoro zvichipiwa macomputers and so please allow me to read my speech in English. Our esteemed traditional chiefs, hey, as a senator in 2008, I was running this constituency. And you know, but it was first past the post. I think I'm the only member of parliament who was running, who had 8 traditional chiefs in my constituencies. Running from Mutare South, which is Zimunya, Mutare West, which is Marange, coming to Chimanimani, kuno kuna machiefs, amanzwa varipano, vanoti supporta, vakandikudza, vanoti simudzira. Ndinoda kukutendai nekuva kwenyu pano, muchiramba muchiratidza kuti munoramba makamira nesu. Mutape ngorima, ndinoda kukuremekedzai namai, mutape musha. Mutape chikukwa sekuru vangu kuno ndokunozvarwa mai vangu ndichikukwa sekuru ndinokuremekedza izvikuru mutape saurombe vari kubva kwapo pabiriwira ndaona zvangu kuti sekuru vangu mutape ndima havapo namutape mutambara asi ndinoda kuti nditange imi kukuremekedzai nekuti munomira nesu zvakanyanya pakudhevheropa kwenyaya yenyika ino yechimanimani kuti tisvike patasvika tiri kufamba zvakanaka nematiz edu nematraditional leaders vese vari pano ndinoda kukuremekedzai zvikuru regai ndiremekedze my colleague minister of information communication technology ict and courier services Honorable Dr. Jennifer Muswere, muri kuona zvinoitwa naPresident ED Munangagwa. Mangone tiwapfana so, vakurova zvedigital. Mwana wangu, been very well. Atiurira nhasi kuzotiitira mashura kuno kuchimanimani. Tinoda kuzvitenda zvikuru izvozvo. Ndiregai ndiremekedze the resident minister for Manicaland province, Honorable Nokutula Matsikenyere, ably represented here by DDC, Mr. Manyura Pasi, ndinoda kukuremekedza izvikuru. Regai ndiremekedze deputy minister wangu, deputy minister Honorable Paradza Mawadza wakuti ndi DCC chair kumakondi kumashonaland westu. Ndoremekedza zvakare deputy minister Puti, vanobva kumashonaland kumatebeleland south. Munozoona kuti nhasi hurumende yauya yese kuno kuchimanimani. Tikarega kuzvifarira izvozvo hatichazivi zvekufarira ndinoda kuzvifarira izvozvo
Regai ndile nekeze zvikuru permanent secretary wangu. Vanwana ndile chidiki, vanwoti ndise kuru. Haunotsona pari chaipo. Asi aripo pano. Ndiye watino manyisa kuti basa rekuministri kwedu patinenge chita. Ndaka kutarisa ise vanhu vakandisimudzira kuti tiite mandate yedu nemazvo. Ndiye watinenge chimhanyisa achiti mhanyisawo ini na deputy minister wangu. Ndi Mr. Nick Mangwana vanotipita tipita ipapo mutopita ipapo. Yeah. Regai ndiremekedze zvikuru a permanent secretary. Vanda garanti ziva, vagara mbasa iri, ndofunga kana pakaiswa minister wechidikuyu. President vakangozwa kuti pane institutional memory ku ministry ikoko. Dr. Samuel Kundishoda, permanent secretary we Ministry of ICT. Ah, mangwadzwa vachitaura kwachidedemura. Dr. Machengete mavanzwa vepotras vachidedemura basa ravari kuita kuti Vision 2030 ya president tishike ikoko. Regai ndiri ipapo ndiremekedze zvikuru UNESCO acting director Professor Marshall Zebaz Kana. I really want to thank you for the support and standing with us as a government and as a ministry. Thank you very much, UNESCO. Ndinoda kuti nditende zvikuru UNESCO NATCOM secretary kana varipo, government officials tavaudzwa varipo pano. Ndinoda kuti nditende zvakanyanya ma agencies and stakeholders ndisandasvika ikoko, ma state enterprises edu audzwa kuno, nekuti president ndisu takapiwa mandate tichishanda pamwe chete navo nema stakeholders esa muri kuona ari pano. Vese ndinoda kuvaremekedza mavanzwa vachiti pama solidarity speech akanaka zvikuru, uyewo ma CEO ese asiya vana ZBC, Bazi, Transmedia, Potras, zvichienda zvakangodaro, Zanet, Net One, Tel One, vese variko kuno kuchimani mani nhasi kuremekedzwa. Timbozviombereraiwo zvakanaka kudaro. Hatina kungouya tega zvakare, tine Media Alliance, isusu veSecond Republic. Hakuna them and us, hakuna private or public. Tinofamba tese, hatina watinosiya. Naizvozvo tinofamba tese nekuti Zimbabwe inoda kuti batane pamwe chete. Tinawo zvakare basa guru rese rinoitwa kuno. Ini sasenator wekuno ndinoshanda zvakaomarara na MP wenyu wamakasarudza, MP Sako, mufunge. Honorable Sako, vane chido nechimani mani pamoyo. Vanoziva maofices ese kupinda kuti zvinhu zvifambe. Kwashaikwa hakuna network kuchikuko, hakuna network kwakati. Zvese vanopinda vachiuya ndichinyora tsamba vachimhanya nadzo. Ndinoda kuti ndivaremekedze zvikuru. Honorable Sako, mudzimai wavo vari muwomen's league yedu, asi vachishanda iye zvino izvi ndiye ari kutungamirira nyaya yecommunity radio station yatakapa kuno license. Ndoda kuti ndivaremekedze. Regai ndiremekedzewo varipo vemusangano the ruling party ZANU PF, vakuru vese varipo kudaro. Ndichinyanya kuda kuremekedza DCC chair wenzvimbo ino Brighton Muchua. Ndodawo kuti kana painewo vamwe vemamwe mapato vakuru vangadaro varipo, regai ndivaremekedzewo zvikuru. Distinguished representatives of civil societies, corporate organizations and other key stakeholders who I may not have mentioned, members of the media fraternity, ndimi wedu ndimi wacho tinokuremekedza izwa rekucelebrata basa guru ramunoita. Tinoda kuti ladies and gentlemen, comrades and friends, I'm privileged today to address you on this auspicious occasion of the commemoration of the International Day for Universal Access for Information here in Chimanimani. The day is doubly special as it combines celebrations for access to information with the launch of the Information for All program, IFAB, along with the handover of community radio equipment to the people of Chimanimani. So takakupai license. Now, government yakabatana
Nema development partners Edu UNESCO Maona Kugona kwa President Idi Munangagwa his re-engagement and engagement efforts. Dirikuita kuti tiwane vatino shanda nao pamwe chete. Community radio yakutovepo equipment yacho uya. There's nothing which will stop. Tineva nwanogona muno mutimani mani. Kungave kuimba, kungave kutamba mchongoyo, kungave kutamba bora. Let's identify their talent. Let's not leave it. Kuta ha, vana vanopinda ku national team yebora. Vano vaku Harare. Aiwa kuchimani mani with the community radio station. We will be able to identify talents. We will be able to share any talents. Ziri mchimani mani. Nenika yese, even the outside world. Tirukuti. Community radio, it is a community. The definition is in the community. Acho. Musafuna kuta meno kuti zvikuti wani. Zvikuti wani. And you are all going to see the benefits. Nekuti information is power. Istanzi takaenda kuhondo. Takaenda kuhondo kunorwira kuwana ma opportunities. And opportunities for all. And we are saying as long as people have no access to information, you will not be able to identify where an opportunity is. So, zvirikuitwa nababa Munangagwa ndozvikunakidza zvikuru. So this trial effort of events simply reaffirms the Second Republic's solid commitment to upholding and advancing access to information for all. With His Excellency Comrade Dr. E.D. Munangagwa having provided the necessary financial support for the realization of these ends. Government is therefore not only providing the legislative framework for the free movement of information, but is also making available the necessary equipment and infrastructure that supports and carries the requisite information, which is a necessary component of social development. Ladies and gentlemen, Chimani Mani, as the venue for this year's commemorations of the IDUAI, is befitting as the Second Republic relentlessly pursues the rebuilding and restoration of livelihood for the people from this area after the devastating cyclone Idai, which we went through in 2019. The natural disaster ravaged Chimani Mani and left scars, both physical and emotional, that continue to haunt our people up to this date. It calls for an efficient national communication system to best manage the negative and most deleterious effects of such natural disasters. The availability of a community radio station in this part of the country will therefore go a long way in enhancing any warning systems against destructive natural phenomena such as we experienced with Cyclone Idai. This, along with other technologies being developed within the ambit of our sister ministry of ICT and maona vari pano murumbona kidzwa mchona zvaurikuunza zvekungoti tite universal access to information, as well as other agencies, as I have already indicated, will further strengthen our ability as government to detect and warn our people in advance of such devastating catastrophes. I have no doubt in my mind, ladies and gentlemen, that with greater access to information for all without barriers, our people would be empowered to respond and manage better such unforeseen disasters. Thus, the theme for this year's commemoration is what we know about our right to know, building back better, with access to information. I think Nyaya building back better, you have heard it again and again, especially when we are providing better homes for those victims of Cyclone Idai. And this is actually a befitting theme to what we have here in Chimani Mani. These and other developmental considerations have seen government prioritizing the remotest parts of our country with the installation of ICT infrastructure that will ensure that no one should be left behind. This year's theme highlights the role of access to information
and their implementation to build better. Ladies and gentlemen, the International Day for Universal Access to Information is a day when we take time off not only to celebrate our national effort at extending the capacity of every citizen so that they realize and enjoy the right to access to information, but also to take stock of what has been accomplished. And it's important to take stock of what has been accomplished. Ngatiite vanhu vanotora vachitarisa zviri kuitwa nehurumende yavo, zviri kuitwa na President E.D. Munangagwa kuwandutsa upenyu hwevanhu. This is the day what has happened in the media sector. From day one, vamunangagwa vakaiswa pachigaro sa president mu new dispensation. Isu se Ministry of Information takapuwa mandate yedu yekuona kuti tavhura masaisai tatisiye mumwe munhu hapana anonzi hasi wedu nekuti hurumende inotungamirwa na President E.D. Munangagwa vanotungamirira munhu wese wemuno muZimbabwe naizvozvo tinofamba nemunhu wese without leaving anybody behind. Much more importantly, this is the time when we join the rest of the world in our resolve to rededicate ourselves to the lofty international standards and goals of establishing knowledge societies everywhere. My speech will touch on three distinct but interrelated areas. That's national commemoration of the International Day for Universal Access to Information, then the official launch of the IFAP Information for All programs, then the handover of technical equipment for use by receiving community radio stations. So when I talk of the theme, what we know about our right to know. In the past 12 months, the government of Zimbabwe has made tremendous progress in realigning the legal and regulatory framework with the provisions of our national constitution. Tiri hurumende inotarisana nebumbiro remutemo, inofamba nezvinhu zvakaiswa mubumbiro iroro. Naizvozvo, a lot has happened. The ministry takaita repeal yainzi IPA, and in its place pane the Freedom of Information Act yakabuda musi wa July 2020, tikaita zveimwe inonzi Zimbabwe Media Commission Act yakazogadzetwa muna October 2020, which together provide an ambience for the realization of freedom of communication rights enshrined in our Bill of Citizens' Rights. And we realize Zimbabweans are educated. We need to make sure Zimbabweans are given an opportunity to exercise their brains for the good of the economy of this country. And this is what President E.D. Munangagwa, no matter how different we think, no matter how different we see things, but let's open up so that people talk. When we talk, we'll be able to unify this country. And where there's unity, there is peace. Where there's unity, peace, there's certainly development. And this is what the president of this country wants to see happening on the ground. The importance of building a knowledgeable and well-informed citizenry needs not to be overemphasized. Our nation experienced with management and control of COVID-19 pandemic, and that has taught us in the past 12 months that access to information is a cornerstone of building healthy and inclusive knowledge societies. In this country, the media has done a splendid job in terms of informing our people the dangers of COVID-19. Kana vakaita mastudies munyika medu nekuti Zimbabwe ya iri kutoonekwa iri pa top 7 nyika dzese pasires kuresponda ku COVID-19. Zvichireva kudzidzisa vanhu preventative and precautionary measures. Ngatigezei maoko, ngatipfekei masiki yedu all the time, social distancing, all that. Kuzoti pamavaccinations, president wedu achibva aita pamberi penyika dzakawanda kuunza mavaccinations vachitengwa nekuvaccinata vanhu. Saka zvese izvi zvinoitwa nemedia, mufunge munambovatendawo wedu we vachidzidzisa vana veZimbabwe. Our nation has got, it's ours together. And we need to educate, entertain, and inform each and everyone so that we move together.
For example, I would like to challenge you, our media and communications experts, that you go out there, conduct a national survey on how individuals access to information or lack thereof, and also look at the patterns of information seeking behavior, the types of information which people want to access, sources of information. I don't have any information, Jan. I go text about social media. I very much in charge. I go from my town, chamber of the Zatar, one of our Kunyeba. Zingango Daros, that's not fake news. Zingango Daros, Zivan, Masinga, Kona, and Zimbabwe, Garsana, Zakanak, what end of our Isusu Basare, the Ministry of Information, Publicity and Broadcasting Services. There are Kona Kuta, validate information. Takupa is the right narrative. No good to Ziva, good Panevam, Vaneruvengo, Nikayedu, Basingadu, Nikayedu, Budiri, Vano Pamba, fake news on social media. Sakasevana, Zimbabwe. Ah, mana yo community radio station yenyukuno. Yava nguwa ye kutimubude, muchitaura, muchita actively participate, sevana Zimbabwe. So building back better with access to information is another thing, and the launch of IFAP. It's also, let me talk a little bit on that. Let me now turn to yet another development that is not only for national significance, but also great relevance to the day celebration of today. The work that has been going on behind the scenes under the auspices of UNESCO, NATCOM, to bring into effect the establishment of the National Committee on Information for All Programs. We thank you very much, UNESCO. We have already been given a brief account of how it all came about and who was involved, the mandate of National IFAP's committee, which I have the pleasure of officially launching today, is to pursue the goals of IFAP at the national level by serving as a meeting point for various stakeholders and as an avenue for the transfer of knowledge from international to the national level and vice versa. As a committee, they have a think tank, an advisory role on issues pertinent to advancement of national goals on information access for sustainable development by focusing on six priority areas. And these are the six priority areas: information accessibility, information for development, information ethics, information literacy, information preservation, and multilingualism in cyberspace, which our Minister of ICT has talked about. Then, talking about equipping community radio stations, this is the drive to increase access to information as a public good, because information is a public good. Everyone should have access to information. It's important. Information. Kanava nava nota zakuta risira zvimwe pamusoro. Tiri kuona Second Republic ichipinda pinda kumwe kuma communities anga asina kumbopindwa kudzara. Masan communities kunana Cholocho. Tiri kuona kuchipindwa ikoko. Tichitaridzwa vana vachitaridzwa vachipuwa information yekuti kana uri mudiki unotanga kutarisira kuti ha ndoda kukwira kumusoro. Ndinoda kukusvika. Hatidi mwana kuno anofunga kuti vakaona vana vanenge vachitaura kana pa TV ongofunga kuti ameno ndezvekuHarare inga muna senator wenyu akafunda pamutambara apa. Ndobva ndakabva ndoona vasikana vemazuva ano vakachena. Dai ndangokuudzai kuti dai mukazvibata hakuna chitotombozi sky is the limit. Hapatorina sky yacho, you will go far. And I cannot stop appealing to the young girls the importance. Yekuziva kuti, what is that chandakazvarirwa panyika? Hauna kungozvarirwa kungotanga kutera umwe munhu, asi kutanga kubudisa talent yawakapiwa naMwari wako. Ibudise talent iyoyo, kana waibudisa, kana kumberi zvimwe zvese zvinofamba zvakanaka. So let's take our school very serious. I'm happy. Ndaona Msasa project tiripo, ndaona Simuka yekubatsira vana vechidiki kunyanya vasikana vedu kuti varege kutsvikirwa netsaona dzingavatadzisa kubudisa talents. Ah, mungati vakadzi vari panapa vese hamuna kuzvona?
iyo mterwani ino tukamirwa namukadzi simuka ha iyo gareba iyo teleso ino tukamirwa namukadzi simuka iyo ZBC yamunoona for the first time hakuna chinonzi mukadzi agoni hakuna kunonzi kana une shungu unogona ZBC yese amuri kudzwa zvese izvi iri kutukamirwa nemudzimai simuka. So, the girl child of Chimanimani, there is a challenge there. I go na kwenda kuchikoro kunomutsana na teacher. I go na kwenda kuchikoro kufurirwa nemukomana nokutora ndokuda maningi kukunda mai na baba vako. Take school seriously and you go very far. Saka ndoda kuti izvo today's handover ceremony should be understood against a background where so much ground has been covered in opening up the airwaves for more and diverse voices in radio and television broadcasting. We have really come a long way. To date, my ministry under the Second Republic, led by the visionary leadership of His Excellency, Comrade Dr. E.G. Mnangagwa, we have issued licenses, so many of them, TV, commercial televisions. Licenses have been issued. And within the next 18 months, we should be seeing more diverse, vanoda zvema sports, vanoda G-type, vanoda educational programs, vanoda kufollowa ipapo unenge uchiwana mkana wacho. Those later, Baba Mnangagwa. My commercial radio stations, aka issue 10. My community radios, atawi apana tutora nezao, aka issue 14. Tikati hapana kana anofanira kusara vana vedu vari mauniversities. Information is power. Imomo tikapinda mauniversities tikapa macampus radio stations anokwana 7. Yes, it will be remiss of me if I were to conclude my remarks without paying tribute to the committee headed by my chief director, Mr. Jonathan Gandari, and implementing agencies who are all here present. It is always a pleasure to lead a team that is focused and self-motivated. When you do well, when you excel, you make me look good. I always tell my staff in the ministry, but look, we need to work as a team. When you do well, whatever you are doing, it makes panani, panaman chalga. Don't want to go. I think the team is no bona. So I really want to thank you. Thank you. Let me also proffer my heartfelt gratitude to our development partners who continue to support my ministry in the quest for leaving no one behind in this information dissemination. We are truly indebted to UNESCO ROSA and UNESCO NATCOM for their immeasurable support. Together, we will achieve more. To the recipients of this studio equipment, as espoused by the Chimanimani Community Radio Station, it is over to you. Government has delivered on its promise to capacitate newly licensed community radio stations. Akusiri kumasori, kumasori. Apo, you have been given a license. You have been given the equipment. Ngatifambere basi. Diamond FM ndanditaura nava. Ndikati maita mbiri mumanikalendi muno. Mane new baby right there. Itaika tuona kuti munoziva kugona kunonzi kuita handikati mental, but I don't want you to say adopt them as a child. But look, this is the new child on the ground. It needs support. We need to see this community radio ichi flyer. Chingozwa munodakara here apo munodakara here msayemara mbaye mchivamba. So, as I conclude, I thus urge the working committees to fast track their work so that the community begins to benefit from this facility as a matter of urgency, and the community radio station will give you our unwavering support as you set up for broadcast our offices, and I always say this with an open door policy. If you don't listen to people, you will never understand what the people want.
I have always said, when I attend, whether it's a rally, it's a meeting, I always want to understand what the people think. That way, we put the ideas of the people whenever we are putting policies or implementing them. It is now my pleasure to... Are we handing over now? Okay, I want to thank you all for listening. Thank you very much. I love you all. Chimani Manuoye! I want to attend this. I love you. My two ministers, thank you very much. We are truly blessed to have both of you here. I know it has been a very long day, but Murubita Chinchakana Kisa, Zokuti, Tonama Chubokunan Jai Toka. Just bear with us just a little bit more. Pangwaino, as I chichaita a number of our handovers now, Chukutanga, thank you very much. We want to do the handover of donations by our Honorable Minister for ICT, Honorable Jay Mswere, as he is setting up to do the handover of various equipment. We want to also just acknowledge the fact that we have got Sign Language Academy, who are doing all our sign language to Gapoktanga, all our sign language. And it's an incredible way of communication. How appropriate. Yeah. Nice. Nyanyazi secondary 500 mabuku. Training, which is money.
mapete zvinonzi kwani yesu tinova inclusive saka tinava mapete ngatirega indi banda peta nditaura izvi. Thank you so much. We want to echo what His Excellency said. Leave no one behind. So as Sign and Sign Language Academy, we are donating free sign language through you. I don't know where you are, teachers here. As long as they are to do the handover of the community radio equipment. Saka, over to you. I don't know how you want to go ahead and do it. How to get the computers up? Gandari? The radio station? Yeah, of course. Makati anoti nemufaro mukuru tasvika panguva yatafambira yekuita handover community radio equipment yedu. Yakasoka ne Minister of Information, Broadcasting Services and Publicity. Chipiwa rubatsiro ne UNESCO. So vabereki radio yasvika equipment ndiyoyi. Muchataura ne equipment muchishambadza zvinoitika munzvimbo yenyu. Saka nguva ino inguva yakatikoshera. Ngatigamuchirei nekuipururudzira. A very, very important occasion now with our ministers receiving and handing over to the community first. As we can see, there are computers there. Thank you so much. This is just part of the consignment. So the head is actually heavy to appear to report here. So hand over accordingly to the government. Thank you. Thank you very much. This is very much equipment.